Ndichikutambirai zvekare pano padzira re263 pano pachange chikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pathis YouTube channel yokusubscribe mahara wetina on the notification bell so that patinoramba tichidzoka neamwe manews updates uchange uchingozvionera. Panapo uchange uchiona manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Saka ndatisubscribe, ndatilike this video, ndashare this video kuhama neshamwari. Zvinobatsira kuti vanenge vasationa this video vanova vachiona. Vadikani ndicharova tuma updates 6 wakwamunozviita nyaya panapa ndinoyanadzorekadzibatanidza nei ndichiitira kuti muone manews updates akati wandei pasame video. Saka ndatilike this video, ndashare this video kuhama neshamwari. First update ivideo rikuziviswa vanhu kuti hanzi hatichada kunyengerera. Hanzi hatichada zvekunyengerera. Iya yango yekunyengerera yakabvura kudhara. Hanzi munyika miite mapresident 2. Tuloti muone video ro wapedza kuona video cho zvamunofika comment section after wapedza kuona video kuti boyere yataurika apapa. After wapedza kuona video yeni chabana kuisirai zvakaitika kuchinhoi uku ka short video zvako but kari kududzira zvakawanda ende vanhu vaita mutauro nezvako ka short video ikako. So ndanimbonei mashoko aya. Hatichada kunyengerera. Amen. Zimbabwe for Zimbabwe. Yes. In America for Americans. Amen. Britain for Britain for the British. This is our only country that we have with its resources. They are all ours with our leadership. We must be loyal to the president. Ngatiremekeze vamnangagwa ndiye president watinavo. Hakuna nyika ine mapresident mairi unoita mumwechete. Vamnangagwa ndio president wenyika ino. We must therefore deposit our loyalty to the president, no one else. However, we must also respect leadership. We must respect leadership. Ngati kudzei vatungamiri vedu asi tichizwa kuti vamnangagwa ndivo chete vakaoneswa kuti nyika inobva pairi ichiendeswa uko. Vision kupedza kwegere mahiya. Vision yasiyana nemarire yatinoita tichimhanya ekuti unotora kamuti wopaka kumwe ozoenda. Vision unotangira pawakarongedzwa wonogumira pawakanzi ugumire. Haumiswe neconstitution. Constitution ndeyevanhu, vision ndeyamwari. Anoronga ndimwari, constitution haironze. Batai mashoko mozvinowataurira sarakumba. Constitution haironze. Constitution inoita kuti kana tichinge taane mutungamiri tochiteedzera zvatikataurirana kuti right after 5 years. Asi kana taona kuti 5 years raita shoma kuna anogona kutungamira zvinoenderesa toita toiongorora kuti constitution ienderane nezvatiri kuda kwete kuti isu tine zvinoda constitution. No. 2030 pasi nemhandu nhasi uno tikufara tichiona mabasa ari kuitwa namunangagwa. Mukaenda kumaguta kune mhepo yekutendera kuti anzike hurumende yakudzinga mavhenda, musaneperwa nevanoda kureva nepasipo. Hatina kumboti vanhu ngavabviswe. Takati toda kuvaka nzvimbo dzakanaka dzekuti vana muzvinabhizinisi vechidiki vatengese vari pakanaka pekuti ngako kukanaya haamuna chivakwe hatizachiva kunaya anotengesa ariko. Takati asi takati bumbiro remitemo nemwe mitemo yatinoshandisa haitendere kuti vanhu vashande usiku. Usiku ndowekurara, masikati ndoyatinoita basa. Nekuti usiku kwakuitwa zvichisionekwe. Vanotengesa madragi vakutengesa usiku. Vanofamba vachitengesa zvakaora zvakaexpire pachirungu vari kuya usiku. Vari kuya usiku vachitengesa usiku. Usiku ihwo kunenge kusina nzvimbo dzine zvimbudzi. Saka vanhu vakuti pavanenge vari muguta kunyanya Harare vanongoenda paseri pebhildingi vozvibatsira ipapo. Masenderana hachafambika negwema. Haringaita guta, haringaita nyika. Hatingaenda ku2030 kana tikatadza kuzvibata kuti aiwa tinozotiri vanhu vakarongeka. Zveusiku ndozvikune hurumende handizvo, handitsika dzekwedu.
tinomira netsika dzekwedu. Saka musanzwa vari kunyora vachitaura kuti hurumende yekushungurudza mavhenda ndezvekunyepa. Next update, ka video katorwa mapurisa achimhanya nemuCBD kuChinhoyi mutown. So ka video aka kari kutrenda ende kari kutenderera ma streets e-social media. Chinhu chese changopisa ndinomhanya nacho panapa padzerari kuti muone kuti boy riri kutambika, boy riri kuitika. So ndangoti ndigare ndakupaika update aka kemapurisa anga achimhanya nemuCBD. Vanhu vanga vachiti vari patraining. Ndokutaura wangu achikwa nevamwe vanhu hanzi vakugadzirira training yabo asi kuzoziva kuti training iyi vada kukuisira ika short video ikako tazvinofuka comment section kuti boy here neka short video ikako after wapedza kuona ka video ubota zvinofuka comment section ini saatira ndafunga kukutiza tosangana zvakare nguva inotevera. Walaika here video zvibatsire kuti veruzhinji vazive zviri kuitika. Much love.